Makadiko mhuri yeZimbabwe. Ndini Tariro Muruko Chivamba. Ndakazvarirwa kudunhu rekwaChifisi Muchembu. Kugokwe uko. Kubhuku raSiyamachanga Samson. Ndiri kutsvaga hanzvadzi yangu inonzi Peter Chivamba Muruko. Ane ramoyo. Anga ari mukomana ane muviri. Ari murefu mbichana. Asina kunyanya kuita mutema. Akaita mushava so. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe kana pane anomuziva kana pane akamuona. Ndibatsireiwo. Picture yake ndio iri paskrini iyo. Namba motibata panamba dzachona dziri paskrini idzodzo. Makadi mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paJCTV Africa. Tiri kuno kunzvimbo yekusanyati kwaVheri paVillage 4 muzvezve 1. Muri kuno kumaresettlement area. Nhasi tauya panapa tiri pachirongwa chinonzi uripiko batikira panzvimbo. Right. Nyaya tinayo panapa munocharangarira gore rapera takakuvigirai nyaya yemusikana ainzi Experience aitsvaga baba wake. Tikakwanisa kutsvagira baba wake tikavawana and tikabva taenda naye kuGwanda uko kwakanosangana nababa wake after so many years. Nhasi tiri pano tiri kuda kuti tinzwe vanzvadzi vandinawo pano kuti vatitsanangurire kuti zvakafamba sei, munhu wavari kutsvaga uyu ari kupi, and iwewe kana wanzwa message inoyi chibva watenderedza pamaWhatsApp group, wotenderedza paFacebook ipapo, woshare, womeka sure kuti totsvaga munhu uyu tomudza kuti batikira panzvimbo. Right. Makadi zvenyu? Tiri pedu makadiwo. Alright. Ndoda kubvunza kuti nyaya yaita kuti muye kuchirongwa dambudziko renyu rakamira sei, ndiani wamuri kutsvaga uye zvichi kwamuri? Ndiri kutsvaga mwana wamai vangu anonzi Peter wokwaMuruko kusimuchembu kumadhamu uko kwaChivamba. Anga ane makore mangani pamakapesana? Makore akandichanyatsi kuziva, asi ndoziva kuti akaenda kuma2015 uko. Kubva kuma2015 handina mbozobvera ndakamuona kusvika nanhasi. Right. Imimi muchiedza kutsvakurudza muri kufungidzira kuti anganga ari kupi uyezve pakagumisira kuonekwa akaonekwa kupi? Peter uyu akagumisira kuonekwa achinzi kuvhinisi uku mukadoma. Hatina kuzonzwazve kuti akafamba sei, asi vamwe vaimbotaura nezvake vaitaura vachiti vamuona kuJoni kuSouth uku. Saka hatizivi chaiko kwaari. Chii changa chaitika kuna Peter kuti azobva pamba? Manga manetsana naye here? Chii chakaitika? Peter hanambonetsana naye, hanambonetsana navabereki vake kana kuti kudii, asi anga ane kakunetsana kaaita namasabhuku ikokuko. Saka hatichanyatsi kuziva kuti ndo zvakamupa kuti atize here kana kuti chii chakaitika, asi Peter akangoenda asina kutioneka kusvika nanhasi. Alright. Akasiya mhuri here Peter? Peter akasiya mwana wake mumwe chete. Izvezvi sondofunga pamwe mwana wake atova grade 6. Alright. Ndei ipi imwe information yamunofungidzira kuti ingange yakakosha kuti Peter akwanise vanenge vachimuziva kuti munhu akaita sei, maybe anogona kunge achinja zita, munhu akaita sei, uyezve zvinhu zvaangazikamwa zvemadunurirwa zvaaizikamwa nazvo ndezvipi zvingaite kuti maybe kana pane munhu ari kumuziva anogona kuziva kuti maybe ndiye munhu ari kutsvagwa uyu? Peter munhu aimwa doro, zvokumwa doro zviya zvokuti anogona kuti paatomwira doro ipapo anogona kutorara ipapo. Kana anga ane foni yachona anogona kutorasa ipapo zvokuti haakwanisi kuita 2-3 days ane foni. Peter aiva munhu futi aita zvemasimba zvekurovana nevanhu. Alright. Anga asina rimwe zita here remadunhurirwa raaizikamwa naro, maybe anogona anga ane kazita raanenge achinzi? Haana rimwe zita rake ndi Peter. Anoera moyo. Okay.
Ndoda kuti muchitarisana naye pachivhitivhiti chedu ichi mutaure mashoko amunogona kumuudza mati hanzvadzi yenyu handiti muchimutsanangurira kuti abatikire uyezve mashoko amuri kumutumira imimi semhuri. Saka nda kuti mutarise pachivhitivhiti chedu apa mubva mataura naye momuudza zviri pamwoyo penyu. Alright. Peter, huya kumba mwana wamai vangu, huya kumba, tiri kutoshungurudzika nekusakuona, huya kuno kumba, batikira zvinoita kuti vanhu vazive kwauri. Izvezvi mai vako havasi kunzwa zvakanaka, vari kurwara, vari kutonetseka nokuda kwako, BP yavo inogara yakatokwira nokuda kwako. Saka batikira mwana wamai vangu, huya kuno kumba, ndini sisi vako kusanyati kwaVheri. Huya Peter, ndini Tariro. Namba dzefoni dzaanokwanisa kukubatai? Namba dzangu dzefoni 078 759 3649. Ndati 078 759 3649. Ndidzo namba dzangu idzodzo. Ndifonere kana wadziona, ndifonere uye kuno kumba. Zvinogona kuti hatisi kutaura zvekuti mupanike, asi kuti zvinogona kunge zvakaenda nepamwe, asi pane vanhu vaimuziva vachiziva kwaanogona kunge akatsakatikira. Mashoko amunogona kutaura navo kuti vakupe information, taurai nevanhu ivavo mawadza kuti zvakakosha sei kuti muzive kune hama yenyu. Kana kuine vanomuzivawo vakamuona kwaari, kana kuri kuti pane kwaakatsakatikirawo, kana kune kwaakafira, vanomuziva ndiudzeiwo, ndifonereiwo panhamba idzodzidzi. Mundiudze kwaari kwaakafira ikoko, kuita kuti zvinhu zvacho zvindisunungurewo mwoyo wangu. Ndizvo kamhuri yeZimbabwe zvatanga takakubatirai tiri kuno kunzvimbo yeSanyati. Iwewe Peter, kana uchizvinzwa inzwa hama yako yateterera kuti dai wabatikira panzvimbo. Saka tiri kukumbira kuti iwewe kana uchizvinzwa batikira panzvimbo. Namba dzidzo dziri pascreen, kana kuti bata isuve kuJCTV Africa, tunoita kuti kusanganise nehama dzako. Zvichakadaro imimi kana mune hama yenyu yamuri kutsvaga, yamusiri kuziva, yamuri kuda kuti tikwanise kuti spread a message, kana kuti muda kuti tikubatsirei kutsvaga, namba ndidzo dziri pascreen, tibatei tikwanise kubatsirana kutsvagana nehama. Pachirongwa chino uripiko, ungapi? Tosangana zvakare pamaprogramu anoteera. Mhuri yeZimbabwe.